munazvoidya isu tisina chachaya. Iyi ihondo ngatisirei Messiah. Any boy behind this entry, why tarnishing the image for our country? Long lines muma filling station yapata funurwanga king onyani. Prize mafuta eri kufina, upenyu here kubika nemajarina. Vamwe votinya kutonga kwa Mnangagwa, kotinga chachke ikununa takasasikwa kuda. Ku foreign land akutengwe makapu. Izvozvi mukaenda kumba kwangu kuZimbabwe, musika kwakazara makapu edhaga chiya kunoku umiraimo muzvigubhu. Handikoko yandikuda umwewe embovera chinja test inge ichingonaka munakiro iwowa wayo wamunongoziva uyu. Kuna kuti kai uzoshanda kuti uzoshamisira nemakapu tozvekushamira. Even masofa atenga iyo icheo munotogara ipapa sebo tochiora toita madhirawo ukatozviitira boha. But Jaguar rinenge riripo takaripaka zvedu panza, chakafukidza dzimba matenga, mota kai kuzongofambiso zve. Ati nguva dzichifamba, upenyu huchifamba, imo muchimazoe container. Tichiripa ga computer iripo atitenge flat screen ushamisire ichochi chegozi pati ukazotasina maproperties ndopaunotoona kuti ngazvinhu angona ikuzoseka icho chiko i5 icho chiko 8 gig RAM chiko 8th generation GTA 5 kungovhurai inoita zvekuflya GTA 5 pachigodzi papa. Video iri harisi remagame, ngatimbomira zvemagame tingodzidzisana upenyu kuti matricks eupenyu anoitwa sei. Life even macaroni chao kana mazobika macaroni kana chichi kuisa nyama kweke hazviitwe izvozvo. Akadaro kuforeign land kunoku ari zvaari so ita upenyu pari zvino I think ndapedza ushane maidea. Payakanku Mr. Buddhas pari kunetsa patonas aye no follow ndiri chilidha kana nguva yasvika richatsviriridza.